Makasimbere tete, zita rangu ndichazviti John. Ndinoreurura kuromba nenhongo yangu. Tete, ndine business rangu randinoita mugwero. Saka taita zvekuapply matenda. Asi dambudziko riri kumatenda nderekuti unogona kubvisa $5,000 asi tenda yacho woshaiwa. Nekuti auzoti mushure mekunge wabvisa 5,000 panogona kuuya umwe anobvisa 10 kana $15,000. After wabisa mari yako haugoni kuenda kunobvunza kuti uyu azobvisa mari. Asi panozoanaunswa tenda unoona kuti zita rako rinenge risipo. Nokudaro ndakazondisaita kuenda kuna umwe mbuya kumapurazi kwaTundura. Initially tete handina kuenda kuna mbuya Kedha ndichida kunoromba. Ndakatoenda ndichitsvaka gwenzi rekuti ndiwane lucky ndiwane tenda zvino. Mbuya did not disappoint tete. Vakandipa wekugeza nekumwaya pamapremises. Ndikawina tenda $400,000. Ndakaona kuti mbuya Kedha vaiziva zvavaiita. Apa vainge vasina kana kundichaja anything. Vakazoti ndidzoke kana zvazoita. 400,000 in one go was just amazing. I was going to upgrade my car to the latest model. Koyanga iri yekuflexa muscles car. Ndakadzokera kuna mbuya Kedha kunotenda. Vakandientice. This was the beginning of greater things. Tete, ndakatera attentively. Sokuti mumastreets ndaiva ndava kunzi mbinga yakasheka. So I needed to regain my status no matter what it took. So mbuya Kedha vakanditi kana ndaida more money. Vaiva nemushonga latest wavanga vabva nawo mbuye latest pasi pemvura. Anything chaita kuti ndiite mari ndainzwa a twinkle in my eye. Ndakabvumira pamusoro chaipo. So what was there to think about? More money, less problems for me. Mbuya vakandijaja daunyora umwe ndokugadzira ndikamwa. Tete ndakazosara ndobva pamusha pambuya Kedha ndavakunzwa kuti hai no ndarapiwa. Tsvimbo yangu yangoti gwi kuwedzera simba. Tete, ndipo pakatangira kuromba kwangu ipapo. Matenda ndakamahwina kwete mbichana tete. Ndakatenga ma-properties, different suburbs, motikari, anything that my heart desired. Asi tete ndine dambudziko rekuti havi yakawandisa yekuda vakadzi. Zvekuti I can sleep with more than 6 vakadzi pazuva. Mukadzi nditori naye official girlfriend asi zviri kushaya basa. Kana zvandibata ndinotadza kugadzikana zvekuti ndinoita senge ndabatwa nedemon. I think up to this date I think I've slept with more than 900 vakadzi ndisingaverengi maregular angu tete. Ende vakadzi vacho vazhinji havarambe. It's like ndine mushonga unotovakwera. Tete ndikaenda chiro gofu ndobvako ndatowedzera statistics +1. Besides the fact that ndoenda negirlfriend yako kwese kwandinoenda haangosviki pamba pane mukadzi wangu chete. Asi the fun thing tete pazvinhu izvi ndezvekuti pavakadzi vese vandasangana navo hapana kana akambobata pamberi paover vanhu 900. Ndakadzokera kwambuya Kedha ndikati musana wangu hauchadi. Zvava kundikurira. Imagine over 6 different women per day tisingaverengi official girlfriend and wife kumba. Ndiri kugwejenuka ndichifamba ini. Mbuya Kedha vakanditi kandoda kusiya zvekuchinjanisa vakadzi vanenge votora mari dzese dzandakaita after ndaenda kwavari with interest. Ndakakalkulira zvaitaurwa nambuya Kedha ndikaona kuti ndinozodona kuti kuita kuone musana ndikaita laughing stock. Mbuya vakanditi ndaiba lucky revakadzi vese vandaisangana navo pabonde richiuya kwandiri. Uye ndaisakwanisa kuvapa nhumbu. Vana vandaiva navo vaviri mudzimai wangu vainge vakakwana. Saka vandaibira lucky ava hapana chinoonekwa chavaizobata kana kusomboshanda. Ichokwadi tete vakadzi vese vandaisangana navo avo vari kutambudzika. Asi ini ndiri kuchinjanisa motikari. Vashomawo vakaita munyama vakaita 6 sekuti zvebutiro ndizvo zvandisingadi kunzwa nezvazvo. I entice vakadzi with good living. And because ndinotozikama kuti ndine mari, munhu anenge achiona senge apinda, izvo ingori hit and drop. Vamwe vatova far worse much more than zvandakavaona vari. Vaiva netumasaidhi asutwawo vakadonha and I can't be bothered zvangu tete. Mukandiona I always have a different girl in my car nguva dzese zvekuti vanhu vanofunga ndinovaviwa nemari kuchenesa vakadzi. Izvo kwete, ndiri kunoromba nevakadzi ava. Vari kundiitisa mari vachiita throw their future away. Vanoziva kuti ndakaromba ndimbuya Kedha ini neshamwari dzangu. Mudzimai wangu wemumba haambozivi kuti ndine mushonga chake kuenda kushopping nekumaholiday. Ndiyo nyaya yekutanga yatawana iyi
that way zvakaoma. Vasikana pamunenge muchidanana nevanhu paya unenge usingazivi kuti uri kudana nemunhu akaita sei, izvo munhu wakutodana naye ari kukushandisa achitora laki rako. Zvakaoma chokwadi. Makadii ndokumbura mungandiposterawo nyaya yangu idiki, but it seems kuti kuna madhamu yatova hombe. Ndibatsirewo if I'm wrong. We came to the UK late 2021 nefamily and tese tiri kushanda. So whenever I bring a topic of developing kumba kuna amai, my wife anobva ati kana kwedu kunodawo kuitwa same thing. I remember Muchembere imwe time vakafona vachishungurudzika kuti worima nei since rimwe dhonza ravo rainge rabiwa. Ndikati hazvinetse Muchembere, tsvagai mombe nditenge. As usual, I discussed na madam, then akabva ati kana kwedu chipani hachisi kukwana pakurima, saka kukutodawo imwe mombe. Ndikatenga mombe mbiri that time, one kwedu, one kwamadam. Another time again, ndikati dzimba dzaMuchembere since ndakadzivakisa handina kuzokwanisa kudziplasta. I would like to have them plastered and painted. Madam vachibva vati kana kwedu dzimba dzacho dzikuda kutombogadzirisawo plus paint yachembera, so kunodiwa new paint. We did this again for both homesteads. Pane nyaya manje ndakati kuna madam pandakarowa 2008 aiva mabond, if you remember time yematrillion. So this time ndinoda kuti ndinoroworawo zvakanaka since ndakuwana kamari kanobatika. So I raised $7,000 for this. Madam was happy and she started preparation yekunobvisura. So this morning she was about to go to work and I told her that the 7,000 is going to divide it into two. Zvichireva kuti 3.5 ichanobviswa kumba kwavo, imwe 3.5 ndichatumirwa mai vangu vatiwo nehama dzavo vakaungana. Izvezvi she has phoned sick basi akatsamwa kana kutaura neni haachadi. Ndingazokanganisa here nhaye nangoti since tanga tichingoita zvakafanira kubva kumashure toendera mberi nekufananidza zviro. Zvino mubiya wangu wati muromo minukwi, ndodiwo nenyaya iyi. Semaonero angu ndoona sekuti my sister vane dambudziko havatodi kuti kumba kwemurume kuitwe zvinhu, nekuti kana ukaitiwa uku kodonzi nekwedu ukuda kuitiwawo. But remember kuti patinoroorwa dzimwe nguva tinenge tichibva kumafamilies ari different. Sekutaura kwaita baba vati kumba kwavo kwanga kwakaplastiwa kusina kupendewa, asi pana madhamu kwako kwakapendewa. Zvikanzi kana muchitopendawo kupenda iko. But I think we need to meet our families. I'm just going to be fair. We need to meet our families at their point of need. Kana kumba kuchida kuplastiwa, it's okay ngakuplastiwa. Kana kwana madam kwakaplastiwa, ngatirege kwakaplastiwa, but ngati balance seiwo toita zvinenge zvisina. Kwete kuti tichibve toita kunge chipari. Kuti kana mukatenga hembe dress itenga dress B. Kana tikatenga fridge itenga fridge B. And it builds you kuti a lot of women are going to come for me. But what I'm saying is ngati balance sei tisa vanhu vari greedy. Saka murume atogona 7,000 paida kunoroora ukubhoza akarowa ari mabond. Aifanirawo mukadzi kuendesa kwemurume kuti zvingofanana. Ava bamuni ndo vasapota. Let's learn to love with all our heart. Kana kwamama kusina chakati, kusina sola endesai sola. Kana kweduwo kusina mugomo endesai mugomo. Kwete sola kuchero iriko because yatinga outweighing this. Competition yacho haina kunaka. Ngatipinde munyaya inotevera. I'm a lady aged 25, married with 2 kids, currently staying kumusha. Taka relocate muna December tichibva kuHarare. Kumusha ukwatava ndekwe murume kuHarare tailoja. Nyangu yakamira sekudai tisati tauya kuno kumusha. Ini nemurume wangu we agreed to look for someone wandinenge ndichigara naye okusara naye iye paanodzoka kuHarare kubasa. So indakati ndotsvaka hangu, then iye akabvati nditore here Tafadzo umwe mukomana waimboshanda naye. It's a long story. Let me cut it short. Ndokubva Tafadza auya then ndobva taenda kumusha tagara murume wangu akatanga kuchinja achindipa excuse kuti hey waimbondita rafu kuHarare. Ndobva ndamuti sawakuzviita nekuti wapamba penyu. Murume wangu akasvika pakundiudza kuti iwewe handisina mwoyo wekukuda, ndokuda but kwete zvataiva, but my main concern was zviri kubvepi. Asi iye akati ini ndaimbomubata rafu. I understand that, but chaizvo nyaya kundirwadza ndeyekuti attention yake yese yakuenda kuna Tafadzwa. Ini handisisina basa, handichatauri neni nyaya. Tafadzwa ndikamutsiura, unoita sewamutuka, vava kuita zvinhu zvavo zvese vari two. Ofishi Tafadzwa uyu ndakambogara naye kuHarare ndikatanga kunetsana nemurume wangu futi. Then ndikati ngaaende. Apadzoka futi zvatanga. Tongogara tichinetsana nemurume wangu. Kuuya kwake murume wangu akuputa mbanje dzaanga asingapoti. Tafadzwa uyu umwe musi ndakazomuti imboinda ndisare ndichigadzirisa zviri kunetsa pakati pangu nemurume wangu. Kwakundipindura chiti hamusi makandipinza pano.
help me ndodii. Murume wangu ndikamuti tafadzwa ngaende haadi. Hama dzadiwa, ini I think tafadzwa is controlling my husband. Nekuti ini ndikataura chinhu hachiitwi, asi kana tafadzwa akataura anoita uyezve anotsigira. Dambudziko ripo ndanitora hangu paFacebook makuseni chinzi dambudziko ripo ndiri kuti varume vakudanana nevarume. Jesu akuuya chokwadi. Zvinhu zviri pachena. Madzimai ngativhurei maziso. Mazuva atakurarama mazuva ano haana kumira zvakanaka. Ukangoona munhurume awirirana nebhesti apachina plus kutotaura kuti ndaimbokuda asi ingadai asina kuti ndaimbokuda asi zvinhu handichakudi. I was not going to get worried. But ndachimbofunga kuti kasi tafadzwa chomusikana svika aiwa mukomana. Tafadzwa mukomana ende mukomana ndiye akutodiwa. Konziwo ina handisina basa newe. Baba vatowana zvinyowani manyowa kuda wana manyowa kuti wawane ameno asi ndizvo zviripo. Anyway, munongosiyawo macomments motiudza kuti munofungei panyaya yeku-UK nenyaya yatafadzwa iyi neyekutanga yembinga yekugwero. Motiudzawo kuti munofungei. Muve nezuva rakanaka. Ndatenda.